Eh, nyaya iyi manje inini kuti inyatse ku Sabhuku mungangoenda kugara pabhenji. Ah, sabhuku agari pabhenji ba. Inini- Anopindira ari ipapo. nyaya iyi vanhu vari kunetsana Ma-court official. vari kunetsana vari mukati me mering yana sekuru wavo saka Vese. ehe saka kuti nditi ngepeuyu ngepeuyu ndingakwanise kukanganisa nyaya Asi sasabhuku ka ndimi chaiye chaiye overseer anofanira kuzonyatsa kuti wakatadza kuirana ndimi unoyananisa. Makaiyananisawa sei? Right, ini dambudziko renyaya yacho ndakazonzwa kuti nyaya yauswa kunoku kwamambo. Hawana kumboyamba kwenyu. Hawana kuuyawo Kureva kuti kwandiri. vanofanira wakatoshora sabhuku. Ndo pandingakwanise kuvasungawo nemhosva yangu. Nekuti Kana vanofanira kutanga kuvabvunza- kuenda kwasabhuku. Wasati wauya Munovabvunza kuti kwamambo. wakasvika here kwandiri kana mukavabvunzawo ivo. Nditonetswawo ini ndandototuka umwe wacho ndikati mandiunza kuno kundifambisa mandipawo mari yebhazi. Aiwa vachagadzirisa. Vachasotwa ipapo. Aiwa. Saka pari zvino munoti hamusi kutoziva kuti muda kutanga mambo masvika panzvimbo pacho. Yapada kuti ndioona. Sakura kuti tinoisiya motanga maenda koona mozouya kudare inoteera. Asi mambo vanofanira kurova vanhu vane mishamu kuti vakatanga kuuya kwamambo vasina kusvika kwasabhuku sei. Ipapo manje. Ndipo pane Kureva kuti kuita kunge kusina sabhuku. Zvakaitika zvakanaka kubata zvakaitika ndezvekuti pandandoripeya mapo angu muyadhi mangu ini ndane 17 years ndiri panzvimbo ipapo ndingangogona kunge zviri kuda kunzvengwa nzvengwa kuti havasi kuziva munhu ari panzvimbo mwana atanga kugara ana gore baari kugara ipapo asi ini ndane 17 years dongo rangu ritoripo mapo angu newaya yangu zvitoripo zvese handisi kutaura zvekuti zviri kufungidzwa kana kudiba ndandirikungoриpeya chete Eh, izvo- ndaripeya waya vanhu vakabva varowa mwana wangu Kuti sei musina kutanga mataurira sabhuku. Wakarowa mwana wangu Sabhuku. wana wake wana wababa warowa mwana ndakabva ndaenda kunyamara papolisi ndo ndakatanga ndafonera baba chiteyo baba chiteyo vati ah mai maradzika nyaya inonetsa enda ipi kupolisi kana vanhu warowa mwana vandasvika kupolisi vandanomangana nyaya kuti akune vana wandiroera chi mwana wangu ndiripeya chi yadhi yangu obva vati ah vakurowerai mwana nguva dzibva ndakatsanangura zvakaitika zvese kudii obva ati alright isusu hatange takutonga ivo takaimarapisa mwana for sure vandaenda kurapisa mwana wangu ndapedza kurapisa mwana wangu ivo bva vati ah saka munoti nyaya iitwe sei ndikati ah imi zvakwamuri kuti dai mayadini mayaninanisa vana vari kuramba uri wachi uri mwana wangu ndikanzi ah alright tichazovafonera saka feedback yekumupolisa havana kuzondipa ba kuti zvadini zvaita sei ndobva ndangoya ndaita continue asiri kudii kungoripeya nguva yangu pasina kutaura neumwe ndaripeya waya iyeye maiwe uyu akabva auya ndiye akatanga kutodzipura mapowo angu ati pahafu yekudzipura mapowo uyu mwana bvaapinda bvatanga kuchipedzisa kukwira musoro kutanhwa newaya zvese Pese apa tinoti tiri kuti sei musina kuotaurira sabhuku. aiwa zvakaitika ndezvekuti panguva yandakaenda kupolisi sabhuku kwakusina ndakafonera baba chitewe baba chitewe sabhuku Baba hakuna Chitewe ndi second wavo. Ah, baba chitewe mupurisa uyu. Alright. ndiye ndakafonera akati sabhuku ndafonera shuwa ati haakuba vana second trip yawadzipura mapowo vandafonera kuti baba chitewe baba chitewe kune problem yaitika futi kunoku batai sabhuku sabhuku kumba kwakanzi haipi abuda vamubata shuwa vati ndiripi ndabuda ndikuti ndiri kutaura nyaya iyi baba chitewe varipo unondipupurira vati shuwa adii abuda saka nyaya iyi chi regai tifonere kwashangamiri tione kuti vanogona kuigadzirisa here ndobva wafonera kunoku Mira, eh, sabhuku awana 17 years here zvautaura igara ipapo. Ah, ya wakasombo wakapa side pacha Eh. but pekumugano wavo apo wanga vari kugumisana ndo patati sunyatsauzwa basi Asi wane 17 years vari kugara pavari kugara. Wakambopa wakaibva watama waenda pamwe Waibva waidzokera. zvino zvinoti wakutodzoka here Saka wanga wasisiripo ba. Eh, wakambobuda Sorry, Zena. Zviri kupangidza kuti waka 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 pa 17 years waibva wamboenda. Ndiko kuti wakamboenda away here wakatama kana waibva waenda pamwe asi pandori paringi ipapo. ipapo pandori padhuze pacho Saka ndiyo zve nzvimbo yacho. Ndiyo nzvimbo yacho zvesabhuku taura kuti hunde ndiyo nzvimbo yacho. Wambo wakaumba panapa munhu aizowaka ufanika apo pachisana chiri apo icho. Ndiyo kanzvimbo yacho. nzvimbo kuwandiyo but pamugano wawo manje ndo uri uda unetsa kuti waiganhurana sei neawo Saka tingakutumei here kuti motitarisire mozouya panext dare kuti maona sei maona sei nekuti imimi makamirira mambo. Ndizvo. Kana muri ikoko mune mutori mambo mudiki. Aichokwadi. Saka zvinoita here? Amene gorokota wangu shamwari taurapo. Nekuti nyaya idzi dzemigano dzine makuwa idzi Taura shamwari. dzinoda kunyatsa kuswatudzwa chaizvo chaizvo. Inini waya yatogara itoripo baba wangu handipo kutaura zvekuti ndikusvisiridza ba waya yagara itoripo kana vanhu vanondipupurira Tinoda kana dai kuti kungoenda zvishipe. kuvhireji chaiko Eh, zvirege kuwadhurira. Zvigadziriswe. Noti paita dambudziko rekuti mazwa kuti makabva kuti sabhuku aripo. Kuri ungati uda kufamba nenyaya yacho Aiwa, handisabhuka iyo mhosva munotipa hatimborapi Sabhuka ana vice. kuzvitemba. Makarega ngeudaidza vaisi wangu kuti uya uone shamwari tapinda dambudziko zvemakabva matanga mauya kwamambo. Baba, handina kutanga nekuuya kuno kuva chakatanga kurohwa kwemwana. Ndobva ndabvunza kwanzi baba abuda, ndobva ndaenda kuna baba Chiteko kuti ndege umhanya. Baba Chiteko vanitaura kuti shuwa ndafonera sabhuka kuti hawapo vabuda, handiti? Second trip ini zvikaitika futi, vandafona zvikandi mabuda mutori muri kwabete, hamusitori panzvimbo. Kana baba Chiteko dai vangu varipo vanondipupurira, anoita zvangu ndega bai. Mai Maradzika, nyaya idzi dzekurohwa kwemwana dzinoitwa nemapurisa. Ndizvo. Mabva kumapurisa ikoma kuti akanyadzisa mwana wangu, isusu kunoku tinogona kuita compensation yekuti mubhadhawe. Ndizvo. Munhu iye abhadhara uku mapurisa uku, ndo zvatokwanisa kuita kunoku. Havasati vatondipa feedback kuti vakazobva. Munotoenda ikoko, hamupiwi feedback muri kumba kwenyu. Munotoenda ikoko kuti nyaya yangu yandakamhangana iyaya yakasvika kupi, nekuti vanenge vakamirira vanhu vakawanda. Nekuti kusatoenda kwenyu vanenge vatoti pamwe hamusisina basa navo. Ndakambouya futi pano, mukasvika mukashayiwa muisa, munonoona officer in charge kana anoteera kuti ndakasomhangana nyaya yekunewa kwemwana asi hazvina kuzobatsiwa. Munotobatsiwa mungadai so mutori nekabepa kacho keoutcome. Ndizvozvo. Isusu kuno kuti toda kutonga iyi yemuganho, kwete yekunerana kwemwana, iyo ngeyemapurisa iyi. Ndizvozvo. Saka ndisina kumboiunzawo bamudani. Mazviona manje. Pamusoro wedare, amene munganitendera kutaura? Eh. Inini zvakaitika first time mama wakasvika inini Iwo nemakore mangani ugara ipapo? Ipapo ndine gore, but Awane 17 years. Kwete kugara ipapo wane 17 years. Zvakaitika zvakamira zvakadai. Ipapo Iwe uri wekwani? Maradzika. Nditanga ndataura mboni baba washu. Baba wako ari Nditanga yari ndataura. ari kutotaura Ndiye ngekuti nditanga Mai ndataura vacho haana mbuya. kuuya, mai vacho wandakanetsana naye haana Mai kuuya. haana basa. Nditaure, Varega nditaure. bambo ataure. Pamusoro. Mimi kwenyu hakuna bambo here? Saka sei bambo wacho asina kuuya? Baba havasi, anga agara asina. Ah, nyaya yangatimi ngakuye bambo. Nditaurewo nyaya yacho Pashadzikana pamusoro. paakutaura kunzi sene mekumba kwenyu. Pamusoro, nditaurewo nyaya yakaitika vanhu. Ngapauye bambo. Kana pasina bambo Munotendera kwenyu, kutaura. ngatibvire kuisiyai, hakuna musha usina baba. Aiwa, Nditaurawo kana asina baba. muchitendera. Shuwa muri right. Kana munditendera kutaurawo pashoko. Ah, muchataurenyi kuda baba auye. Wozi mugaro takavura. Nekuti musha wese unonzi pasa Maradzika, Hana. pasa Muganhu, pasa Nhingi. Samuganhu wacho aripi? Ngauya. Ndiripo wekwake weside rake. Wazviona. Ngauye wene ndiripo. Weside rake uripi? Wedi rake vanga uripi? Takazotopedza. Dambo wekuside kwawo aripi? Ine ndiripo. Ine ndiripo panapa. Ine ndiripo. Bambo wacho uripi? Rekai wacho uripi? Kana kungotaura mashoma shoma shiri ndimutaure mushini. Ndibva ndafonera mupurisa. Sei pari pamusha penyu pamururwira imimi makaenda kumba kwenyu kwamakabva, pamapiwa pano penyu nevabereki venyu, ndipo munodaro. Apa pamururwira apa, kudaizai baba wepo. Good. Handina kuzviramba sekuru, ndati ini ndakanetsana nawo ndiripe chii? Ndiripe. No, hazvina basa. Muri kunetsana muri mai saMaradzika, ndizvo? Ndizvo. Mese munoona Maradzika. Eh, Inga wauya wana baba wataurirana apo, wangowirirana weropa. Ndizvozvo. Imimi Handina kuramba, ndabvunza iwe. mbobudai mukadai makagara, wasiye iwe ropa wataurira. Sekuru, ndafona ini kuno, ndobva ndabvunza kuti baba hawapo. Waenda wazwe musi wawenda baba musi next dare ngaenda.